Munamato weSvondo. Mateo 22 verse 23 to 33. Takatarisana nePaseka, ngatirangarirei Ishe wedu Jesu Kristu. Nezuva iro vaSadhusi vakasvika kwaari, ivo vanoti hakuna kumuka kwavakafa. Vakamubvunza vachiti, Mudzidzisi, Mozisi wakati kana munhu akafa asina vana, munun'una wake ngaawane mukadzi wake agomumutsira mukoma wake vana. Kwatiri kwakanga kuna vanakomana vomunhu mumwe vanomwe. Wedangwe akawana mukadzi akafa asina vana, akasiyira munun'una wake mukadzi wake. Nokudarovo wechipiri nowechitatu kusvikira kunowechinomwe. Shure kwavose mukadzi akafavo. Zvino pakumuka kwavakafa, uchava mukadzi waniko wavanomwe avo? Nokuti vose vaiva naye. Jesu akapindura akati kwavari, Marashika nokusaziva Magwaro kana simba raMwari, nokuti pakumuka kwavakafa havawani kana kuwaniswa, asi vakaita savatumwa kudenga. Asi kana kuri kumuka kwavakafa, hamuna kurava here zvamakavudzwa naMwari paakati, Ini ndiri Mwari waAbhurahama naMwari waIsaka naMwari waJakobho? Haazi Mwari wavakafa, asi wavapenyu. Vanhu vazhinji vachizvinzwa izvozvo vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Amen. Tsitsi hedzi dzamira dzoga, zvirwadzo zvakamira zvoga, kusuwa kwakamira koga pamuchinjikwa, pamuchinjikwa, pamuchinjikwa. Ishe waburuka kudenga akazova munhu kuvanhu nedira mhamba kuvatadzi pamuchinjikwa, pamuchinjikwa, pamuchinjikwa. Rutendo rwedu rwomirepi? Ruvimbo rwedu rwomirepi? Norudo rwedu rwomirepi? Pamuchinjikwa, pamuchinjikwa, pamuchinjikwa. Nengozi dzingapere dzose, nemhaka dzingaripwe dzose, zvoregererwa zvivi zvose pamuchinjikwa, pamuchinjikwa, pamuchinjikwa. Ngirozi dzakaona pasi dzakati gwanangwana pasi dzichiona mashura ayo pamuchinjikwa, pamuchinjikwa, pamuchinjikwa. Zvokwadi mafungiro emunhu haaziriwo mafungiro aMwari. Manzwa kutaura kwaIshe wedu Jesu Kristu zvichireva kuti vazhinji vedu zvatinofungira pamusoro pedenga handizvo zviriko. Jesu iye Mwanakomana waMwari anotaura achiti tichave sengirozi dzedenga. Ngirozi dziripo kuti dziite seiko? Zvikanzi ndivo vatumwa vaMwari, varanda vaMwari. Naizvozvo pane zvose zvatinenge tichiita, ngatinamatei nokutenda takatarisira zviripo kwete zvisipo. Tisingatarisiri zvatinofunga isu asi izvo zvatinenge taudzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Hakuna mumwe mukuru pakati pevakazvarwa navanhu. Hakuna mumwe wakamboenda kudenga. Asi iye Mwanakomana waMwari ndiye akaburuka kubva kudenga. Naizvozvo zvaanotaura ndezvazvokwadi. Pakauyawo mumwe mufundisi achitaurawo zvimwewo moziva kuti unenge uchinyepa. Ngirozi itsvene. Ngirozi dzakanatswa kare dziriko kudenga. Nesuwo tinotarisira kunatswa kwedenga pakunyengetera kwedu, pakunamata kwedu, pakutenda kwedu. Ngatitarisire izvo zviriko zvataudzwa. Tisazvinyengera nemifungo yedu pasi pano. Kana zvatinoenda panhamo paye tichida kunyaradzana, tiregere kupupura nhema asi tipupure zvokwadi. Mwari akukomborerei, akuropafadzei. Jesu tisebedzeiwo pedyo nomuchinjikwa patsime rinokosha rinorapa vose ipo pamuchinjikwa ndichakudza Jesu Dakara mweya wangu wawana zororo pedyo nomuchinjikwa rudo rwandiwana nyamatsatsi yedenga yandivhenekera ipo pamuchinjikwa Ndichakudza Jesu, dakara mweya wangu, wawana zororo pedyo nomuchinjikwa. Gwayana raMwari, yamurai ndifambe ndichiutondera. Ipo pamuchinjikwa ndichakudza Jesu, dakara mweya wangu wawana zororo pedyo nomuchinjikwa ndinozorindira ndichivimba dakara ndiwane zororo ipo pamuchinjikwa ndichakudza Jesu dakara mweya wangu wawana zororo. Amen. Amen. Manzwa rumbo urwu runotaura kuti tinoda kusebedzwa pedyo nemuchinjikwa. Tinoda kusebedzwa pedyo nemuchinjikwa waJesu. Pakanga pasiri porufaro, pakanga pari pokutambudzika. Naizvozvo tinoda kusebedzwa pazvokwadi yakauya naIshe wedu Jesu Kristu. Zvichitifadza, zvisingatifadzi. Tine tariro pamusoro pevadikanwa vedu vakaenda. Asi ngatigamuchirei chokwadi nekuti hatizirisu tinoti vadiwa vedu vapinde denga kana kuti vadiwa vedu vasapinde denga. Numeri 18. Zvino Jehovha akati kuna Aroni, Iwe navanakomana vako navaimba yababa vako pamwe chete newe munofanira kutakura zvakaipa zveimba tsvene, iwe navanakomana vako pamwe chete newe munofanira kutakura zvakaipa zvouprista hwenyu. Nehama dzako dzorudzi rwaRevhi, dzorudzi rwababa vako, udziswededze pamwe chete newe, dzive newe, dzikubatire. Asi iwe navanakomana vako pamwe chete newe munofanira kuva pamberi petende rechipupuriro. Vanofanira kukuchengeta iwe nokuchengeta tende rose, asi havafaniri kuswedera kunhumbi dzeimba tsvene neatari, kuti varege kufa, kana ivo kana imi. Vanofanira kuva newe nokuchengeta tende rokusongana nokuita mabasa ose etende. Usina kufanira haafaniri kuchengeta imba tsvene nokuchengeta atari, kuti kutsamwa kurege kuuya pamusoro pavana vaIsraeri. Ini ndimene, tarirai, ndakatsaura hama dzenyu vaRevhi pakati pavana vaIsraeri, vave chipo kwamuri, vanhu vakapiwa Jehovha kuti vabate mabasa etende rokusongana. Iwe navana vako pamwe chete newe munofanira kubata basa rouprista hwenyu pazvinhu zvose zveatari nezvose zviri mukati mechidzitiro, ndipo pamunofanira kubata. Ndinokupai uprista chive chipo chebasa, asi usina kufanira unoswedera unofanira kuurawa. Amen. Zvikanzi Ishe wedu wakatsaura vana vaRevhi kuti vave samatangwe veimba yake. Zvikanzi paakauraya vaIsraeri, paakauraya vaEgipita, wakazvitsaurira vana vaRevhi. Matangwe eEgipita paakafa, haana kuuraya matangwe aIsraeri. Naizvozvo vaRevhi vose vakava samatangwe aIsraeri. Pakuenda munyika yechipikirwa, vakabviswa kuvana vaIsraeri vakapatsanurwa navaIsraeri. Zvikanzi vana vaRevhi vose ndevangu. Naizvozvo zvandasarudza iwe Aroni navanakomana vako kuti ushumire pamberi pangu, ndinokupa vana vaRevhi sechipo, vakubatsire pabasa iri, nokuti ndevangu, havazi vaJakobho. Ndakavapatsanura sokuregedza kuuraya kwandakaita vana vaIsraeri ndichiuraya vaEgipita, ndakazvitorera vana vaIsraeri savangu. Ndini ndakavaponesa, ndini ndisina kuvapedza. Hazvireve kuti makanga muri nani kupfuura vaEgipita. Makanga musiri nani. Nyasha dzangu netsitsi dzangu ndodzakaita kuti matangwe aIsraeri ararame. Ndini ndakakupai upenyu ihwohwo, ndini ndinohutora. Naizvozvo imi vana vaRevhi, hamuchanzi vana vaIsraeri, hamuchanzi vana vaJakobho. Makunzi vana vangu, munofanirwa kugara noutsvene. Ndizvozvo hama, ndizvozvo hama. Ishe wedu Jesu Kristu wakauya kuzotonga nyika kuti vose vakabvuma kuve pasi pake, kushambwa neropa nokutenda maari vakaponeswa, vakava samatangwe aIsraeri akatsaurirwa Jehovha, vakava savana vaRevhi vakatsaurirwa Jehovha, zvikanzi havachazove vana vaJakobho. Naizvozvo vaita savatsvene Vaita sengirozi dzedenga. Muri ngirozi dzedenga. Naizvozvo munofanirwa kuita zvakafanira ngirozi dzedenga. Nokuti munozvideedza kunzi vaKristu. Zvichireva kuti muri vaJesu mwanakomana waMwari. Mararamiro enyu namaitiro enyu anofanirwa kunge achitodza nzira yaIshe wedu Jesu Kristu. Hamuchiri vapanyika, mava vedenga, nyangwe zvenyu muchiri pasi pano. Ngatishandirei Ishe wedu Jesu Kristu. Ngatikudzei Ishe wedu Jesu Kristu. Timurumbidze, timutende, nokuti ndiye unotiisa pedyo naBaba. Mwari akomborere mashoko ose averengwa, agokomborerawo neshoko rataurwa. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Amen. Ndinobva kwamuri ndoenda kudenga, ndoenda kuimba yaBaba. Mumba yavo tsvene, imba yorufaro, ndino kugadzirirai nzvimbo. Kana ndichienda ndinozouyazve handikusiyei muri moga. Asi ndinozokugamuchirai ini kuti mugovapo pandiri. Iri izwi raMambo, iri izwi rorufaro, farai vaKristu, farai. Ishe wakaenda, asi achadzoka apinze kudenga imi mose. Ipapo tinozogara pautsvene navazhinji zhinji chokwadi. Tinozoimbawo tiri pamwe chete tichikudza Ishe wokudenga. Kana ndichienda ndinozouyazve, handikusiyei muri moga. Asi ndinozokugamuchirai ini kuti mugovapo pandiri. Iri izwi raMambo, izwi rorufaro, farai vaKristu, farai. Ishe wakaenda asi achadzoka apinze kudenga imi mose. Nomusi weSvondo, Ishe wakamuka, Jesu wabuda muguva, Ishe wokudenga. Kwakakundwa kufa, ratorerwa guva, Wakamuka Muponesi, shumai mashoko. Farai vatendi, imbai ngirozi, Wakakoneswa Satani, naShe asingafe. Onai vatsvene, iro guva raShe, rasara rega, Wamuka, wakaenda Ishe. Amen. Pane sipiti rizere neropa raJesu, vatadzi vanoshambwa vocheneswa zvivi. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira. Napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa, Uyo mupati wakafara kuona sipiti, Neni mutadzi mukuru ndinonatswa naro. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira Napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa Handifanire kupinda kudenga kutsvene Asi imi makaripa mhosva dzangu dzose. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira. Napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa. Ropa renyu rine simba gwayana raMwari rokutsikinura vose kuti vatsveniswe. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira. Napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa. Zvandakaona sipiti kusvikira nhasi. Ndikabva ndasuma rudo runotiponesa. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira. Napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa. Ndichaimba nero shoko nguva dzangu dzose. Nokudenga ndichakudza rudo rwenyu Tenzi. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira. Napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa. Amen. Ngatigamuchirei ngoni. Fambai zvakanaka muchienda kudzimba. Muve nevhiki rakanaka rakaropafadzwa. Jehovha akupei kukunda pamusoro pezvinhu zvose zvinoitika munyika. Akuchengetedzei agare nemi mundangariro, pamweya napanyama. Naizvozvo tinoti Jehovha akuropafadzei, akuchengetei. Jehovha akuvhenekerei nechiso chake, akunzwirei nyasha. Jehovha akusimudzirei chiso chake, akupei rugare. Jehovha aise zita rake pamuri, naiye agokuropafadzai. Amen. Sarai zvakanaka.